TV muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare ndini one weCulliant one mubhemi wemhiripiri zvatanga manje tell a friend kuti Culliant is online zvinhu zviya zvatanga vaudze kuti hona zvatanga saka honai regadza timbonzwa nhasi kuvanyatsimba mutota kuti vari kuronga chi trovadedza futi paplatform vasangana nevana veZimbabwe nekuti zvakawanda zviri kuitika zvakawanda zviri loading zvakawanda zviri kupromiswa vana vevhu handiti ende vanhu vakawanda vada kunzwa kuti iwe nyaya yemusi wa 31 muri kumboronga chi ndeapi machanges what are the developments zviri kuitika zvacho kuitira kuti kana makuzopinda pazvinhu zvivana veZimbabwe mupinde musingazive mukuzongoita chibhubhubhu. And I've been asking different questions kuna vanhu vakasiyana kusvika tazokuwanirai comrade Nyatsimba Mutota vakati aiwa ndini ndiri kudzifambira nyaya dzacho. Kundinzwa zvakanaka here? Yes, now I can hear. Yes, Mr. President, nhasi tiri kuona kuti mazuva aswedera kuti pasvike pazuva guru rakamirirwa. Saka ndoda kuti mumbopa brief kuvana veZimbabwe kuti vada kunzwisisa kuti what is the good news, ma developments apo so far nezvinhu zvavari kufanira kunge vachiziva. So ndoda kuti musangane nevana veZimbabwe, it's over to you. Torai zvenyu flow mutaure, Mr. President. Yeah, ndinotingamidza hama dzangu dzese dziri muZimbabwe, matimana eZimbabwe nevari kunze kweZimbabwe kuma-islands nekune dzimwe nyika dzakatipoteredza including vana UK and everywhere else. Ndinokushuvira irombo rakanaka pane zvese zvamunoita. Ndini vaNyatsimba Mutota vari kutaura nemi panguva ino ndichiti mazuva edu okuinda kupeaceful demonstration ari kupindana, and our peaceful demonstration is on. And what I want to notify you is that police takai notify. We are only required by the law to notify police. This is what we did. And our demonstration, peaceful demonstration is on. Tisakupai mashoko kuti mukutalakati zvinotangira pakati mukutalakati zvinotangira pakati chifamba takanaka takadai tidai, so that you understand tiite confine ourselves to the areas that takataura. Okay. Kuti kana vanhu vawandisa we can always manage it. All right. So yes, so tinoda kuti muzive kuti chii chikonzero. Vamwe vanoti havazozivi kuti sei kuti Cape 3 haina kunaka, hatizi kuida. Okay. Ezekani must remove Cape 3. Okay. Nokuti Cape 3 inokanganisa nokudzvinyirira vanhu, vana vedu vari mumabasa vatambura, havasi kukola mari yakakwana, maindastry munyika hamuna, maroads akafa. Munhu achiita concentrate on things that are really unnecessary. Kuti munhu anokoncentrate paCape 3 achichagadzira maroad, mari yese ichipera kuenda kuCape 3 achidana mamwe madzimambo edzimwe nyika asina nebasa rese kwatiri kuZimbabwe kuya kuriritira vana ita seukinorya mazaya ayo hazvina kunaka. Saka kumaruwa folks vanogara kumaruwa vaya tiri kukuitirai zvakanaka nokuti machi yedu iyi ndiyo machi inoona kuti ibvise ma-heart tax amava kubvisiswa aya. Taimbosvora minisitiri wakashata nokuti wabvisa vabereki vedu ma-heart tax. Adzoka ma-heart tax mumwe nomumwe anogara mumaruwa wanzinga abhadhara $15 every year. Inotova heart tax. Munhu wakala mari nokuti akuti wakona kugadzira maindastry wangoita taita anonzinga abhadhara makonewerewa wakashata. Then atotivhunza isu timudza kuti itaso tigone kuva nemari inogona kuvaka. Kwete zvokuda kudzvinyirira vanhu kuti wangoita zvakadai wototorerwa mari. Handizvo vokumaruwa teereresai. Zvimwe zvenyu zviya zvinongotorwa mahara, vachitora vachitengesa ivo vanhu vachihodha nemari shoma 40 cents kana so, ivo vototengesa kana $6 votogaina kuti ari kamurimi. Izvo zvezvo zvinokonzerwa naCape 3 yavanhu vanoda umambo kuti inzwa dzandataura asikateereri zvinotaurwa navanotungamira. Maitire iwawo ndeeumambo, unoda kuita zvokutonga. Isu toda vatungamiri, hatidi vatongi munyika inonzi Zimbabwe. Right? Kuma intellectuals. Yes. So we are reaching you. We are coming to you
notifying you kuti indirector wenyu unoda kuti hubhadhara. Nokuti kana dokta achipostopo mari yakavane munhu anokoropa paflow chizoonekwi, hazvina kumboonekwa munyika ino zvese zvakadaro. So that's what we are saying to my intellectuals, my doctor, my teacher, my lawyer, and other engineers and other my teachers and everybody. Muri kupuwa mari yavasikana vomudzimba, haisiyo mari inovahorwa nemiba. Zvinokonzerwa naHezekaya intention yake yokuti ave mambo, achita mambo iwo itambula, iye achidya mapurisa nemasoja. Message yangu ndeino, musarindiswa gadheni ina muriwo wamusingadyi. Kana mukarinda gadheni iwo chinza uryi muriwo wacho, wandodzinga vanhu facility kuti ibhaipo, iwo wofamba nebhasikoro, wawadzingira munhu wofamba namaprato, wofamba namaGD6 nemota marapta akauyawo. Imi muchifambiswa netsoka uchita manga, handizvo zvatinoita tese tichanda tese zvinofanirwa kudyiwa nemhuri imwe chete yedu iyo iri muZimbabwe. ZvaHezekaya ngatitsvete kure, wakonewa, haachagoni, hatichamudi, hatisi kuzomuwanzira, hatisi kuzomunyara, basa warikoniwa, hatitamudi. Patiri kuenda kumastreets kwedu hatibudi asati abva, unova wabva peacefully and zvisina tsvina. Atizwa kuti vakuru veZimbabwe vanonzwa naNatsimba vamuramba, havatamudi. Right? Toenda tobva ipapapo toenda kumapensioners. Mapensioners ese madhara nematembere makagara kumamusha uko. Zvokwadi tinonzwa titi tikone makaita makiu pamabhengi, muchirarapo usiku hwese pachando, muchivinga $60. Mogara mutauni muya 4 days, mozotoenda mukumba vati vane mashoma isingatokwani zvamavingako. Kura kuti mari yamuri kupuwa handiyo yamunova kupuwa. Pension yenyu inova kuti waitwe skilled up, mupuwe pension inotadza kuti iri based on a person anokora 1,500 per month. Saka vanotera migodi tiri kuda kwamuri tishanya nokukukokai kuti zvamunotera munoterwa nana Scott, wotera masaga 10 iye wotora 7, anga akarara kuma kwake, wotora masaga 7 wosirwa 3. Hakuna chibharo chinodarika ipapo. Uyai tibatane, tifambe tese mumastreets zviri peaceful, zvisina kuba, nokuti vanenge vachizoba zvinovaisa kumapurisa, vanenge vasingabi zvinoshanda navo zvakanaka. Right? Totaura kumacurrent ZANU-PF members, uyai totabatana nemwi, uyai tishande nemi murunyararo, tibvise Hezekaya. Toziva kuti imi munomunyara vanhu veZANU-PF, noda kuti mune muchiti wakambondipa chigaro chakadai, akandipa chigaro chakadai, asi akakupa chigaro chisina mari, hazvina zvazvinoshanda. Kukupa chigaro uchivengwa nehama dzako nokuda kweHezekaya hazvisi right. Tiyanai neHezekaya muuye, nokuti magara muchingova hama dzedu. Isu hatingavengani nokuda kwemunhu wane anoda umambo, munhu anogara achitaura zvinhu zvine foul speech, foul mouth, ekuti imi munongowawata, isu tingotonga. Munhu wakadaro haasi watingasapota, nokuti anotituka isu vavhoti kuti tinovawata, iye hatingotonga. Unoda kutonga zvikuru, ngatindotonga mbizi nedzimwe mhuka dzomusango. Vanhu vanoda kuremekedzwa, hatiri kuiswa sezvivana zvidoko naHezekaya. Iye pachake Hezekaya ngatiende, hatitamudi. Right? Madokta, manesi, macivil servants, masoldiers, mapolice officers, vamwe vese vakadaro. Tinoda kuti mari yenyu iingirize. Ndozvatinokukokenai kuti muuye pastreet iyi tizoshanda nemi. Isu hatisi vanhu vanozonyepa, tinoita zvechokwadi zvatinenge takupromisai. Methods dzazokuwana mari tinadzo. Tochibva ipapo ndienda kumamotarist. Mamotarist mabaya vanotorwa mari mumastreets namapurisa aya. Hatikubirai, noda kuti vane authority yekuti haufambi, mirapa, pakapa, wozodzwa uripo, kusvika wapurisa mari wamupa. Ndo zvatinoona zvinotoitika. This is what is obtaining on the ground, and we are saying no to that. We are trying to reach to as many people as possible, using as many channels as possible. Vanhu vese vanoita zve-social media, vana Gambakwe, vana Mkoma Kulendi, vana DJ Holly, vana Mbire TV, tinoti uyai, gadzira mishini yenyu inake, kuitira kuti musi wacho uyu
zvinhu zvedu zvivambe zvakanaka muchiisa news vanhu vachiziva kwatiri kufamba tichiinda. Uyai mamotaristi mapotholes anyanya munotorerwa mari mototorerwa mawindiscreen. Takaona kuti nezuro taiko zuro mawindi ese navaya vanoita zvemichikachika vakadanwa vachinzi mutasenza kuita pamunoda. Asi last week taiyo vairoverwa mota tichisungwa tichiswa kumakembe vatibhadharisa mari dzakawanda nokuti vanhu hatisi kuvaka misha yedu nokuda kwecorruption. Tiri kuzoti pasine corruption isu vanhu vesungano yavanhu ndo zvatinoita isusu. Mavendors tinosvika kwamuri tichikokai tinokokai zviro kwazvo norudo rwedu rwese kuti nyaya yokudzinganiswa mustriti inova kuita come to an end. Zvigume hatizvidi nokuti munotopinza vana venyu chikoro nokuda kwaizvozvo. Nyika ino Zimbabwe yakaitirwa vanhu vese haina kuitirwa Hezekiah oga. Kuna vatuwenga ine meseji yenyu vatuwenga gani kuramba makafukidzirwa nedengu naHezekiah wedu. Zvovati mukaramba makafukidzirwa nedengu tinozoimba vanatambirai mwana wenyu manje nokuti maitira acho chinyavada chinoruma ndo maitira acho. Ukaona waruma nechinyavada womboziva kuti maitira acho. Kune zvimwe zvinyavada zvinouraya nokuti takaona zvakawanda kubva kugukura hundi kusvika kuna 2018 vanhu vachivurwa from the back mumastreets. Pano vakanga vapa that command that person is not a good person to Zimbabwe. Tinoti pasina kuuraya vamwe pasina vanhu vane nyota yekumwa ropa ravanhu pasina avo hativadi muZimbabwe. Anenge achida hake kuti timude unoita zvinodiwa navanhu. Ndivanatsimba Mutota vataura panhasi. Demo yedu is open to all people in Zimbabwe. Uyai tibatane tite chinhu chimwe. Tikasauya pademo iyo iyi takati zvazvinoreva ndezvokuti KB3 yanga ichinakira vanhu. Mukauya zvinoreva kuti yanga isinganakiri vanhu. Uyai hakuna unorova munhu. Takavaudza vanhu vaHezekiah, takavaudza vari kuarmy, takavaudza vari kupolisi kuti mukangorova munhu chete neck to neck wangorova munhu nezviri pasi pamakuyo tinobudisa. Hautenderwi kurova munhu. Hakuna anotenderwa kudarika mutemo. Kurova munhu kudarika mutemo. Saka ndivo vanonzi Vanyatsimba Mutota vari kukoka Zimbabwe netsenyoro uye nekukuvimbai tichikutendai nokuda kuti mukatiterera zvinoda kuti takuzoumba hurumende itsva. Zvigananda zvese ngazvigare zvakasunga mitundu nokuti takuzozvidzinga muzvigaro. Vana Sakupwanya, vana uyu Chivayo, vana Tsagwirei, aiwa takuda kuti mumbogara kumateresi mombochinjwawo navamwe. Hatikuengi muri hama dzedu asi zvokuba ndozvataramba zvekorapsheni pasinazvo. Ndivanyatsimba Mutota vataura kuZimbabwe. Ndinokutendai vana veZimbabwe. Ameno kuti vakulendi pane zvimwe zvamunoda kunzwa here? Yes, zviripo. Pamwe manga muchitaura pamamutaura mavhenda, mapurisa, machinchi, maprofessions akasiyana siyana, madokta, manesi. Pane imwe department iri kuchema handisiuziva vanhu vanongada kuzozivawo, especially vanhu vari kugokwe kuri mwaCotton uku ndiri kunzwa kuti hanzi iri kutengwa ne25 cents to 40 cents per kg. Ameno munotiwo kudii vanhu ivavo vanokwanisa kuwanawo chii because vanga vari kuchema kuti Cotton ndo iri kuita kuti vanhu vawane mari dzishoma idzodzizi. I think vari kuvarimi uku ndinonzwa muchitaurawo kuti varimi veCotton uku. Varimi vese vanobva kune veCotton vese vanorima Cotton. Cotton yenyu yakuzobhadhara. Hakuna Cotton inozotengwa ne less than $1 per kg. Hazviiti. Inotoda kutoti ikwire kusvika kuma $2-3 per kg. Iyo Cotton iyoyo. Saka varimi vese veCotton vese uyai tiri tese parwendo runourwu. Vanhu vese vane dzimba dziri mumatauni vese dzinosuputswa naHezekiah. Takuti imimi hamutapudzirizve dzimba kubva nhasi kubva patinopedza demo yedu kusvika rini. Tinomboregulariza zvakatiitwa necorruption yanaHezekiah. Ndovaipa vanhu pokuti vakayapa vozouya voda kuputsa dzimba dzacho nokuti vanenge vachida mari dzavanhu uye nokunetsa vanhu kuti vaite zvisiri correct. Ndo nyaya yatiri kutaura pano.
Alright. Comrade Jasper Mutota andizive kana iri nyaya panyaya tingati chiko mabhururo masahwiro opposition parties vedzimwe nyika panewo here vamwewo vekuti vari kusapotawo chinhu ichiwo because chinhu chese chagara chinodawo maforeign friends kamasahwira ekune dzimwe nyika hameno kana pane vamakasununguka kuti muziise mhuri yeZimbabwe kuti vakati vari kutijegera vari kutitsigirawo vakati vari kutitsigirawo. Right, thank you very much. Taona support yabva South Africa so far kuna Jacinda vari kutaura kuti anenge achisapota chinhu ichi. Taona support yabva kuna Mondlane wokuMozambique ati anenge achisapota chinhu ichi. Imati to mati ndo zvavari kutaura. Hatina hedu kuvatuma, hatina hedu kuvakoka, asi ndonga nemwoyo wavo nokurwadziwa kwavo nehama dzavo. Ndo zvavari kuda kuita kuzotapota. Ndo nyaya yatiri kutaura panapa. Saka uyai in your good numbers. Ipedzerane naHezekiah. Alright. Pane vamwe vandanga ndaita kukanganwa ndakanzwa vanhu vari kuchema zvakanyanya kunzvimbo kunonzi kuChisumbanje tichienda kuenda kuchiredzi titadarika Chipinge. Right, vana vari kuti vakatorerwa minda yavo ndobva yapiwa vamwe vakapiwa bva vazodimburwa tuma piece tudiki tumakanara so vanhu vari kuchema kuti minda yavairima yanga iri yemadzitateguru kubva kudhara yakatotorwa shuwa ikabva yapuwa anenge murungu here if I'm not mistaken ameno pane plan here ingakwanisa kuitirwa vanhu vakaita saivo because vanhu vari kuchema vacharimeka hakusina chekubata chekuti vanhu vachanyatsoodya chazvo apa munoziva kuti vanhu vanga vane mhuri dzakati kurei vamwe vanga vane mazibarika akati kurei vairarama nekurima ameno munotokudii ipapo apa vane here chavanokwanisa kubenefita pazvinhu mamistake ese akaitwa naHezekiah tiri kuzomarivhesa hatimadi makomero ari kucherwa gold ichitorwa zvisingabenefiti vana vedu veZimbabwe zvese zvatizvidi vana vedu vanenge vachera mamaini ivo vanhu vakupuwa zvakanaka vokuChisumbanje vanoita zvenzimbe tinozvirivhesa tovapa minda yavo yanga vanayo sezvazvanga zvini status quo kuna vamwe vari mhiri uko kwarunde uko iko kunana Chiredzi ikoko kunana kwana hama maoko uko kune minda yakatorwa pachiiswa kurimwa kwefodha ipapo tinodzosa minda kuvanhu vayo varidivai Zimbabwe ndeyevatema haisi yavarungu mataina anofanira kudzokera kumuta kwavo hatimadi muZimbabwe taakuda kuita zvinhu zvinoita kuti nyika ifambire mberi kwete zvinhu zvinoita kuti mhuri 1 igone kugadzira dynasty pasine dynasty they must know handisi kuzovavanzira ndinovada zvikuru asi kana voita zvinoita kuti nyika iparare vamwe vachitambura ivo vachingotakanya vachiita zvavanoda ipapo tinozviramba vayo vana Hezekiah vakaita zvokutamba tinovasiya vane plus 1 zvokuti vanozosara vanhu vakawanda hazviitiki for the republic is going to be very fair to all the people hatizombozivi kuti ndivanyatsimba here kati kuti ndivaniko vanonzi vana vamunangagwa here kana kuti kuti ndivanani hatina izvozvo tinenge takaita fair to the people of God vanhu nevamwari. Alright, what about the issue yamabva kutaura nezvayo yekuti kwakadedzwa vanhu hanzi vemishikashika and stuff imimi ndezvipo zvamungavapromisa sinziwo vakadedzwa vakapromiswawo zvimwewo ikoko zvavakapromiswa izvozvo ndezvenhema chicho chokwadi chokuti vakapromiswa zvinhu zvavanopuwa zvinovashandira asi hazvaingouya promisi kana kwakuda kuuya dhemo vanoudzwa promisi dzenhema vachinzi tozokupai zvakati zvinosingaitwa vanhu vese vana Muchibva naNati Mgwiro vese vachinyeperwa naHezekiah saka haiwa tiri kuti zvese izvozvo zvinoti pasi nazvo toita zvinhu zvakanaka muNew Zimbabwe. Hezekiah pake papera vanaTimba Mutota vadeclare kuti pako papera muzukuru wangu Hezekiah ibva tipindewo isisu vananyaTimba toda kumbotonga havo. Alright. Mashoko enyu ekupedzisira, what are your parting shots to the viewers? Alright. Mashoko angu ekupedzisira mukoma Kuliend ndinoti kuZimbabwe pamberi nokuita demo yedu pamberi zvinhu zvese zviri regularized mapurisa hakuna usingazivi kuna vamwe vachitotifonera kuti vayamutore reply mari yokuenda kundotora reply handina asi kutoti ndiri kuti inini takakuzivisa zvakakwana uisai mapurisa akakwana afambe nesu tishande panhu pamwe zvinhu zvedu zviendeke tiri panhu pamwe savana vanyamunhu ndinotenda Zimbabwe. Alright, thank you so much. Muve nezuva rakanaka. Thank you very much mukoma Kuliend. Sharp. Ciao.
Right, that was Comrade Nyadzimba Mutota muri Zimbabwe mangozvinzwira mibvunzo yamunenge muchichemera kuti bvunze tati arigete tingobvunza then muchita sei muchizvinzwira mega from the horse's mouth azvidi kuti tiwedzere kana kuafura zvataurwa izvi because matozvinzwira ipapa but muri Zimbabwe before I disappear ndisati ndaenda zvangu okay let me use this one ndisati ndaenda zvangu muri Zimbabwe ndoda kushandisawo mukana uno kuzivisa vana veZimbabwe vese vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa FNB business accounts vasina work permits kana study permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyo pane company iyo inonzi Education Research iyo inova yega company inotungamirirwa neavo vanonzi ana Mukoma Owen. Tiri kuti chiko uchida kuregisterwa company ovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit garai mavabata vanokwanisa kuitira izvinhu izvozvo pachena naye but make sure kuti une passport yako iri valid naika toka tazopinda kune vamwe vari kuti aiwa takashanda kaisusu takutyaka zvimwe zvekumbochikidzirwa zviri kuitika vamwe vari kuti ndakuda kuresigna but ndiri kudawo kutanga business handiti ndiri kudawo kuti ndiite pindawo business redzimotikari transport business ndiri kudawo kutanga boat iri kuitwa nevamwe Uber iri kuitwa nevamwe InDrive dzacho idzodzo mataxify zviri kuitwa nevamwe asi pamwe zvichida zvikwanisiro ka1 kana kuti ndingangobudisa mari yacho ka1 zvinogona kundiremera ndiri kudawo mota yekuti pamwe ndimbotengawo kana ndikachikwereti mbijana kana kuita sei but education research as long as muchiqualify for that vanokubatsirai munoenda navo kuKia Pretoria because they are now in partnership neKia Pretoria naika saka garai mavabata vokubatsirai pane izvozvo vanodawo mabrand new because dzakasiyana siyana mapre-owned vanodawo mota dzakaita semapickups kuti muri kuda kuita maconstruction vehicles vanoda mota dzekuti dzakasiyana siyana you can name it zvimarori uda kucheka miti here uri kuda yekuita luxury car type yemota yaungangonzwa kuda iri parudzi rweKia batai education research number ndidzodzo same number dzavo idzodzo vanokubatsirai vanokuitirai zvamanje tiri kuti kudiko tingazoramba takabairira here ngatisanganei pane chirongwa chinotevera.